Right. Mamuka sei vana veZimbabwe mangwanani akanaka, my fellow Zimbabweans. Aiwa ndokumutsai nemufaro nhaika. Aiwa kunotinotamba sezvamuri kungoona ndadzoka zvakare on your favorite channel. So guys, kana uchangotibata, please turn on the subscribe button kuitira kuti next time tichingo upload a video unobva watopuwa notification nhaika kuti your favorite channel ya upload a video. And please don't forget to like, share and comment. Anditika. So guys, last night ne update yandakazowana but ndakati aiwaka andichamhanye nayo kuuya nayo kwamuri nekuti time dzanga dzaenda. Vamwe venyu munenge marara, tinozviziva tiri pakati pewiki nhaika vanhu tinenge toswera kumabasa kwatinongwavha tichita sei. So ndatiregai ndigomhanya nayo mangwanani ano munzwe kuti zvakamira sei. So update yandinayo ndeya Comrade Nyoka Yemabhunu. Comrade Nyoka Yemabhunu vanga vane tumazuva tushoma vasina kana update yavanga vachiuya nayo kwatiri, but last night vakauya vachiratidza kuyipirwa chaizvo, vakauya vachiratidza kutsamwa chaiko vakauya vachitaura nyaya yaMabel Chinomona. So Comrade Nyoka Yemabhunu voshoora uye nekusoropodza Mabel Chinomona vachiti manzwi ake ari kutenderera pasocial media. Mabel achiti avo vasingade 2030 vacharohwa nemadrone. Ari kumbozama kutaura kuti chii kana achitaura zvinhu zvakaita seizvozvo. Uye voyambira kuti bata hana yako, unogona kuzotadza even kurara pamba pako chaipo. Hona mamwe makomrades akatizira kuMozambique. Saka iwewe bata hana yako nekuti unogona kuzotadza kurara even pamba pako. Pakaipa hanzi iye Mabel we know kuti ane zvaanoziva pakuurawa kwemageneral. Ane machats nemaaudio akalika mugore ra2020. Achatiudza zvizere kucourt of law. We are not going to fold our hands. Mabel Chinomona, your time is coming. Tiri kuuya. Kutaura kwa Comrade Nyoka Yemabhunu vanga vachitaridza kuti vane hasha dzimwe dzakaipa, uye vayambira futi vana vechidiki vari kutora zvinodhaka zvakafanana vanotora madrugs nhaika vanga vachiti hanzi musaramba muchitora zvinodhaka because hamuzokwanisi kuona kuti chakanaka ndechipi uye chakaipa ndechipi. Panyaya dzemadrugs idzodzo vataura zvakare vachiti kune mapurisa ari kupuwa zviwoko muhomwe kuitira kuti nyaya dzemadrugs idzi dzisapera. We know you guys. This week I'm coming nema pictures enyu nema names enyu pa social media and I'm going to expose you. Pakaipa guys, adi kupedzera time. Enjoy my audio on Comrade Nyoka Yemabhunu. Right, manhero akanaka maZimbabweans. Madekwana ano nyasha dzashe dzigare mamuri nekusingaperi. Tino katyamadzwa zvikuru especially nemazwi ari kutenderera pazvivhitivhiti nesocial media. Akataurwa naMabel Chinomona vachiti kana kuine vamwe vanoti havade 2030 ivo vachipikisana nesu vacharohwa nemadroni. Ndava kana vekuIraq vakamborohwa nemadroni, vamwewo mavice president akadonha nezvikopokopo. Mazwi avo iwayo anoratidza kusakura mune zvematongerwo enyika. Ukaona munhu amisikidzwa pamberi pevanhu achinzi mukuru wemadzimai. Madzimai tinoziva ari vanhu vanouya nemaadvice, vanopa dzoreredzo especially mune zvematongerwo enyika, vachitaura zvinhu zvinomeka sense. Uyo anonzi Mabel Chinomona akura, zera rake rasvika palevel yakafanana naMandiye. Ende maitiro acho iwayo haana kwaanoenda, toziva kuti achazongonyarara ende zvinonyadzisa maitiro akadaro. Hapana vanhu vakataura matauriro akafanana naMabel aya vakazosustena in the political reign. Zvinhu zvinonyadzisa kuona munhu akafanana naningi naMabel Chinomona achitaura mapwapwa akadaro ekuti kana kune vamwe vasingade 2030 vacharohwa nemadroni vachafa, nekuti
vachifananidza nemutungamiri wekuirani, majenaro ekuirani akaurayiwa. Saka ndozvaari kudai kuti even nevari muZimbabwe vasingade 2030 hanzi ngavafe. Saka ingava nyika here iyoyo yekuti iwe zvaunoda chete ndizvo ngazviitwe. Vamwe vanoti tizvide wonzi hazvina mhosva mavice president vachadonha vari mundege. Ari kuedza kutaura ndiani ipapo? Iye Mabel zvinomona iyi. Taseka zvikuru takangoti Mabel iwe uri kungokunguruka zvako uri ikoko ukapinda mupolitics zvekuti wanyanyaita politics dzinoyevedza riniko iwe. Zvekuti vanhu vanga vanyanya kutya stereki kuti hanzi une ma1 maningi stereki. Bata hana yako katatu iwe Mabel. Unogona kutadza kurara pamba pako chapo pako pawagara uchirara every day unogona kutadza kuparara futi. Andiwazvona. Ukona ana management vatiza kuenda Mozambique unoraramira Mozambique. Inyaya yemazwa. Bata mazwa ako aunotaura. Ndava magumo acho ane musodzi. Hapana munhu aunochisidzira iwe pauri ipapo. Chitaura zvinhu zvokuti hanzi vanorohwa nedrone racho riri kupi? Uda kunyaradza nyika kuti itadze kutaura kuti munyika yaipa nyika iri kumorwa nenyaya dzekuti unotaura nyaya dzemadrone iwe. Nyika yese yasafira kuti ukaita mwana namunangagwa, saka nyika yese ndizvo yasafira manje. Kune vamwe vari kuti taona vachiwenga nhasi vachisekererana navamunangagwa kwazvo kumeeting. Iwe isa nyaya itakabvira takutaura takati nyaya haisi yavachiwenga kai. Nyaya yevana veZimbabwe, otherwise vachiwenga vari kutojokawo zvakanaka nekuti ndivice president hapana pokuti vangazoshaya semurwi rusununguko. Nyaya haisi yavachiwenga, nyaya ndeyevana veZimbabwe vari kungoti uyu vachiwenga vari nani pane imba vai. Takatomboisa ivo nyika inotoita nani than zvairi. Saka zvekuti hanzi vazopfeka hembe dzakafanana ikoko kana ikoko vari kutaurirana zvavanotaurirana, it's nothing to do with us. Andiwazvinzwisisa. Takataurira kudhara takati kana mangwana chai vachiwenga vakabuda vachitoti pamberi navamunangagwa ngavaende ku2030. Takataurira kudhara hazisi kuti misa kuti dzinge munangagwa. Tinongomudzinga vachiwenga vacho varipo. Andiwazvinzwisisa. 2017 munangagwa aita sei? Ndiye aita slogan yainzwika nenyika yese achiti pamberi naDr Stop It. Achipfeka hembe yanga ina Dr Stop It. Munangagwa paakazonotaurirwa nyaya dzekuti ndiri kudonhedza mangwana China gushungo kubulawayo. Anga akatopfekawo futi hembe yanga itone mufananidzo wa Dr Stop It naMugabe. Saka munotitaura kuti kudii kana muchita vakatobatana, zvokubatana kwavo don't care about nyaya dzavo dzinotaura vachiwenga navamunangagwa. Nyaya haisi vachiwenga, nyaya ndeyevana veZimbabwe vari kuti ayewa imi vachiwenga titungamirirei. Even vasingade tichavamanikidza kuti vatitungamirire. Ndozvatichazoita izvozvo. Tichavamanikidza. Because pavakatombotaura ipapo kuti havade huori ipapo ndopatakabata ipapo. Ndopatakati henaro uyu mutungamiri anenge ari nani pane uyu. Ipapo pavakatomboramba mari yechigananda chinonzi wiki nochivhayo kati iwe 50,000 yako dzokera nayo yakasviba. Ndopatakaonoti no henaro. Haikaka ndiye mutungamiri atiri kutsvaga uyu. Hamumazoonaka? Saka hatinei nezvese zvimwe zvezvo zvamunosikira muchitaura musocial media zvinotaura nevarakashi vachitora tumapikicha twavo vakagara vari vairi vachisekererana iti we don't care about it, hatinei nazvo izvozvo. Isu toda kuvaka nyika inonakira munhu wese. Ezvi tichiti ngavapinde vachiwenga takataura kudhara ende ticharamba tichingotaura. Tiri kuda kuti vaite hurumende yebatanidzwa nemamwe mapati nemaorganization akasiyana kugadzira aumboisa chimwe chingungundengu chilegendary chegovernment chagadzira zvinhu zvokuti munhu wese wega akaenda so paATM akanozviwa US so paATM anofara. Ndozvatiri kuda izvozvo. Akaenda kuchipatara so manesi anenge achirapa vanhu nemwoyo unoda because anenge achitambira mari. Unoziva mari dzevashandika. I think maZimbabwe mari dzevashandi chaidzo nemaminerals ese atinawo. Hatichada maminerals anobuda outside the country. Aunatsaita taita make sure maminerals ese anofanira kuti aende kuFidelity. Choona kuti hakuna gold inobuda, gold kana chibuda rinofanira kubva kuFidelity. Zvinoda kuti vashandi vanofanira kana vazohorawo mari imwe iri ishoma. Vanofanira kuti kana vahora 1000 US ndiye vanofanira kunge vachiora 1000 US. Mushandi wegovernment ngaahore 1000 US muhomo yaanofanira kunge achienda nayo. Kwete tuma 250 twamuri kuwapa netumabondi nechino chino. Zvimazigi zvezvo zvinofanira kutaiwa mapepa ekutoilet aya anofanira kutaiwa aya mapepa ekutoilet aya. Andi mazvona. Vana vechidiki nyaya dzemadrugs siyai. Nyaya dzemadrugs dzasvika panhano yekukura. Hamusisina decision makarova mutoriro iwoyo munobva maona unge zvakanaka kwazvo.
siyai madrugs, edzai kuzvidzora. Amuzova muri vatungamiri vane dignity mangwana kana makava muri vanhu vanoshandiswa nemadrugs. I think next government inofanira kuisa tough measures against nyaya dzemadrugs, because vakomana vedrugs vari pacentral apo vari kuenda vachipiwa mari mavanoenda umu, havasi kubata vanhu, vanotone nzvimbo dzavanokolekta mari vachipiwa mari nevanhu vemadrugs ava. Handi mazonaka, vanotosvika. Dambudziko raitika nderekuti tine vana vevakuru vanenge vachitengesa madrugs iwayo. Saka vana vevakuru ivavo vane simba, vakuru vavo, vana amai vavo vanofonera even central kana vanhu vachinge vasungwa vanenge vachiti ngavabude, mwana wavo pachaicha anotengesa madrugs. Andikazona kwobva kwaita kumwe provincial member, ichi chakati cheGrenville chinonzani ichi Mambara ichi chakati chikobvi ichi chimaziso matsvuku maningi ichi chiri chipa Grenville ichi nhingi ichi chitreasure cheHarare ichi chitreasure cheHarare cheGrenville chinotengesawo madrugs. Unoita mutungamiri sei anomira pamberi pevanhu uchitengesera vana madrugs iwewe? Nyaya dzemadrugs must come to an end. Hatingaite mayuthi anoswera achiita zvinhu zvemadrugs. Handi mazvona, madrugs vana vechidiki siyai madrugs. Hatina patiri kuzomofa takamira nechokwadi ezero kuti vanhu vanoshandiswa nemadrugs. Handi mazvona, madrugs akaipa maningi. Mwana wavo paanotengesa madrugs anotsurwa nani? Konzeta chimwe chimukadzi chekumbari chimwe chiprovincial member chinohura namasimire mukati chinotengesa kuti madrugs. I think vanhu vari muprovince yeHarare vanotengesa madrugs vanofanira kusiya zvigaro izvozvozvo, ngavadzokere kumba. Hapana chinhu chavanokwanisa kutunga, kunotungamira munhu uchitengesa madrugs. What does nonsense like that? Takanzwa amai akusiria munangagwa wawo achiti madrugs ngaaregwe, asi vachiti madrugs ngaaregwe ndingokati ndimbavha idzodzo dzinotengesa madrugs. Madrugs aura mese munana mupfakoso vana vachirohwa neguka muhuro. Handi mazvona, toda kunzwa kuti vanhu vese vakutengesa madrugs vabatwa. Iyo inhingi drug section yepacentral way muri kupiwa mari, tiri kuzviziva kuti muri kupiwa mari. That's why nyaya dzemadrugs dziri kupera. Nyaya dzemadrugs ngadzipere. Vari kupiwa mari vanofanira kuexposwa. This week ndoda kuexposa mapurisa ese ari kupiwa mari yedrugs. Ndoda kuaexposa mapurisa ese ari kupiwa mari, ndoda kuaexposa social media. Tichatumira mafoto avo, tichatumira mazita avo. Hativake nyika nemadrugs bodo. Munoenda kumutu muito kunge muda kunovaka nyika, nyamba muri kuenda kunopiwa mari idzi, muri kundopiwa zvoko muhomwe iko. Saka mutemo uchachengetwa nami kana imi mapurisa makupiwa mari. Munoenda muchinopiwa mari nana mambo uyu chakati chimambara chepaGrenville. Kwese kwamuri kupiwa mari dzemadrugs tiri kuziva. We are going to expose you soon. Unoziva nyaya yevidhiyo ya Meboka yandirangaridza basa raakaita futi rine chekuita nokurayiwa kwemageneral 2020. Akaburisa nhingi, akalikisa audio nemachats ake iye anga ataura achiti basa riri kufamba zvakanaka, haiwa zviri kufamba ezvinozvi tapa 4 out of 7. Kureva kuti mageneral anga ari targeted aurayiwe anga ari 7, chitonzi tapa 4. Handi mazvonaka, Mebo ane imwe nyaya ari kufanira kutonozonodaira in the court of law pamusoro pekufa kwemageneral. Let it be clear, ane zvaanoziva pamusoro pekufa kwemageneral. That's why achita magatsi aitaura kuti anodroni chakati and vice president angaita kuti vamwe mavice president vakazodonha nendege vakazodai, anga achida kuirifair kuna vice president wekuMalawi. Inyaya dzavo dzavanenge vachitaura museko mavo dzekuda kuuraya vamwe vanhu vane zvekuita nematongerwo enyika. Handi mazvonaka, but pasi rino reZimbabwe we are not going to fold our hands as long mageneral achifa, vakuru vachifa nekuda kwezvematongerwo enyika, kuti vamwe vanhu varamba vachimora nyika vachiuraya vanhu. Ane machats akabuda 2020, ane audio akabuda 2020 achitaura kuti basa riri kufamba zvakanaka ezvipato ne4 mageneral aradzikwa pachikomo. Yakabuda makabvunza vanhu vanozviziva, information iyoyo vanhu vanayo. And I'm telling you this, Mebo anofanira kudaira pamusoro pekufa kwemageneral, because ndiye achanatsotipa information kuti vaitumwa ndanani, zvakafamba sei. Mebo anofanira kudaira nhau idzi. We are not going to fold our hands, I'm telling you this. Tokutaurira ndai mutaurire, your time is coming Mebo, uchadaira kuti mageneral akaurayiwa sei. Une information iri hidden yaunoziva iwewe pamusoro pekufa kwemageneral eZimbabwe. You are going to answer in the court of law. Your time is coming. Aiwa, ndinovimba kuti mazvinzwira mega mazvinzwira uko kwakuri kutaura kwani kwaComrade Nyoka yeMabhunu. So guys, ndinoti swerai munyasha naika, Mwari vakuitire zvakanaka, swerai munyasha. I'm signing out.